ameni musarurwa padombo shava vakachibata chimuti kuti dzvi maishila guruve chikokonya kuritani kokumweko baba Isabe vapindira kamustudio dzimwe dzenyaya dziri kupisa bhozhongora dzinosanganisira dzipi idzo muri yeZimbabwe vanogona kakutarisira muchirongwa chanhasi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakapakata ndakabata Zimbabwe imwe yedzimwe nyaya dzandinadzo panapa inyaya yekumberengwa yemukadzi akafirwa nemurume. Right. Afirwa nemurume vachingopedza kuviga hama dzemurume dzichiparara vanhu vakabva vanhu ava vaizikanwa sevanhu vari pasi dzimba dzanga dziripo pamba pasina mombe kana danga rehuku vaingorarama zvese kuti vanenge vachiita maricho nemurume nemukadzi nevana vavo mwana ari grade 7 ndiye atori mukuru but aitoenda kuchikoro achiratidza kuti zvekutamburira murume akabva afa murume vosati pakadaro vanhu avatori nguva refu varipo kungopedza rufu chop inamuka haisi rufu haisipindawo vachibva vaenda muri yeZimbabwe hapana kuita 1 week pamba apa panga patoiswa pegwa imba yakutosumudzwa 4 rooms yakutosumudzwa ichibva yatorufwa patoiswa kitchen panga pakutoiswa wire pakutofenzwa my way hama dzemurume nevamwe vanobvunza mari iri kubva kupi kuchii zvikanzi nemukadzi ndiri kumhanya zvakaitika parufu hazvina kundifadza vamwe vanhu vaitogara panze dzimba dzanga dziripo dzisingaite chikafu changa chiri chishoma zvakaoma ndiri kugadzirira kuti patichazoita nyaradzo vanhu vaonewo pekusvikira pakanaka maitambura muine murume zvese muri kuzowana kupi akati chirege kutaura nezviri kuitika zvakazoitika muri yeZimbabwe ansa yakazobuda rambai makabata ndine nyaya yekuretreat kuwaterfalls mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa tiri masiyaiti tiri matikitifa po rikiti vu retreat waterfalls. Murume ari kugara nemukadzi wake ari kuudza mukadzi kuti hausi kuzoona here kuti rendi ishoma haisi kuwanika mari yechikafu hapana kwavira kauko imboenda patachiraini inonomira parodi haushayi zvaurizvo haushayi mari iwe kusvikira mukadzi audza manekizizo nevavakidzani kuti vedu we ndoita muraramiro upi kana ari murume wangu ari kundituma kuita zvinhu izvi. Vagari vari kuwaterfalls nevavakidzani vakakumbirwa kunzi tiudzewo ndibatsirewo ndoita sei heyo nyaya nhasi yasvika yalenda pachimuti ndine nyaya yekuguruve kunonzi kuGridstock nyaya yemukadzi akaonekwa achifamba murodhi akashama asina kupfeka achiti kana akabvunzwa anongoti ndiri kuenda kwakati kuna mai vangu mota mapurisa akambofonerwa achinzi nzvimbo yakati motokari dzichafambiki nekuti dzimwe dzenguva aimire pakati perodhi motokari dzombomira kuzosvika azowanikwa ari pane imwe nzvimbo akafa achitoratidza kuti ndofunga kune mota yakazoita hit and run akafa nine nyaya yepamusami cross apa yevanhu nezuro 3 vakangowanikwa vakafa kunosvika kwajuru zvakare kuchibva kwawanikwa 2 iri rodhi imwe chete sokuti vanhu vari kufungira maybe munhu anga achiita chinhu ichi munhu mumwe chete pavanhu vandiri kutaura kuda kuita 5 apa 4 varume 1 mukadzi chii chiri kuitika ndo zviri kunetsa mukomakebe ndine nyaya yekwamurewa yevanhu vari kuchema asi iyi ndichazoiendera mberi ndichatanga ndabata kamba kwamurewa pamusoro pekuti kune mbavha yakapinda mudzimba ichibva yakuba ndokubva yadzingirirwa yakanga yaba mafoni yanovanda mugwedzi haina kuziva kuti foni iyi haidzimike ichibva kuringa vanhu vapinda mugomo vachitevera foni zvikanzi ari pano batai munhu bati munhu ipa akadzingirirwa ada kupinda mumba akabuditsa maweapons aya yekuti pane zvimwe zvinotoshandiswa nemapurisa zvokuti iwe vakakushoka mashoka aya angainazvo uyezve simba ranga inaro akatorwisa rimwe baba vakakuvara munhu uyu achibva amhanyiswa ndokuzobatwa but paakabatwa nevanhu vakamurova vamurova ndokuenda naye kumapurisa aenda naye kumapurisa zvikanzi no munhu mamurova uyu akuvara uyu akuda kuenda kupi kuchipatara
nyaya yendu ndakuzotaura pano ndambopinda pakamba inyaya yakazoitika kumapurisa yakunopinda mukamba nokuti pane zvakazoitika yakunopinda mukoti. Alright. Ndoiri kuchemano anacho tinayo muri yeZimbabwe. Kasina pa Borodeo anonzi Kasina Wilson pa Borodeo akachibata chimuti kuti dzvi. Baba na mai Raini Zisengwe pachishawasha. Wow, pachishawasha takachibata chimuti kuti dzvi. Tinotenda nekusarudzwa kwamaita ka National FM. Tiripo pachimuti kanyemba na bozho ndinonzi Big Boy Zeza kudema. Zeza. Yes. Tomutongo muti Zezaudo. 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 Vanenge vachida kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei bozhongora. Icho kwadi muri yeZimbabwe vachida kuti bata munotibata manhamba dzinoti namba dzisinganyadzisi namba dzisina chipomerwa namba inonhuhwira inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 1 namba yemusaifona 2 musafona na private number 3 musatamba pairi nokuti ninge kamirwa nemunhu wese chakupedzesera musaibhipa. Baba Isabel vapindira kamustudio kota tu weekend china chinotapira kuti tapi dzu Thursday 21 May 2026 rambo wakabata ipapo tiri kunyudza gejo manje of local government and public works. Ndavaziva. Yes. Ndavaziva. Imadi kuti mutsirawo ka mambo. Hanobva pamudzi apa. Heka. Avasavera. Mambo nyakuchena. Papa. Mambo vechidiki. Mambo vechidiki. Vanotakura zvido zvevanhu. Vachigadzirisa nyika. Yes. Panzvimbo pavanenge vari. Vakakwodzi baba. Vakutomanya. Vakutamanga ipapo. Nokuti mukoma KP unoona zvinoitika ukasvika munzvimbo kana muine nyaya yaitika uchinzwa kuti zvamuri kuita izvi kana mambo ikasvika kwamambo iyi ndo pamuchaziva chokwadi zvichitaurwa nemunhu asati atongwa anongoziva chete mabatiro emunhu zvakakosha izvozvo nokuti vanhu havabvi mambo havabvi pamuromo wevana vava even vanhu vanotya kupara mhosva vachiziva kuti nyaya iyi ikaenda kwamambo iyi magara muchitaura tina mambo wedu ariko kugokwe uyu anotonga nyaya mambo nembudziya yese even pachitsungo apa heka asipo zvinozi mambo nyakuchena bawani vanenge ikachibva tangonyudza gejo muchirongwa bozhongora segment nokuda kwekuti katine makambani akawanda vari kutikotsera muchirongwa chino ichi kuitira kuti tikwaniseka kusvika kwamuri ikoko. Waterfall retreat Zimbabwe ndivaudze KP fafaidzai Zimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa soturai munzvimbo yekuwaterfall retreat ikoko kana ungasingazvizivi bvunzai nai panext door zviri kwenyu ikoko kune mukadzi akaroorwa nemurume vachibva vagara vese vanhu vakatanga kugara 2023 vachitanga kugara vese mukadzi akabva azoita aita pamuviri pakazobva paine 6 months pabva paine 6 months by that time kana kuti nguva iyi murume uyu anova ndiye mukadzi uyu mukati meretreat aishanda kumazowe achiita chikurokoza achigweja ariko ikoko right. Mukadzi uyu paakazoita pamuviri pachibva pane 6 months murume uyu after nguva yakangoti zvinorwadza zvinozwisa ndobva agara pamba haachada kuenda kubasa. Mukadzi ndiye akungofamba achimbotenderera achitengesa achiita sei iko zvinozvo zvawese mukadzi anouza murume endaiwo kubasa tikwanise kuti inini ndichizogamuchidzana tichibatsirana bari muchienda kubasa. Mukadzi murume ari kuti ndatiende kubasa ndichagara panapa. Izvi zvakuitwa nemurume manje ari kuti kumukadzi hausi kuzerera padiwa rendi uyezve chikafu wadiwa waenda parodhi apo patouchline zvauri hazvishamisi iwewe tipamwe tinoona varipo ipapo ona mari kana ukaramba kugara tinofanira nzara murume itoendapo. Mukadzi kuti azama kutoudza vamwe manext door nevamwe asi iye ari kuramba kuenda kubasa ende kusena ntomuka akagara akarara ndinototsvaka chikafu ndichimupa ukamubvunza senge nguva dzemandiri ndo paanoti unofunga here kuti ukaenda parodhi apo ungatadza kuwana mari unoshaya maclients ari kutotumira mukadzi fair kuti enda patouchline fair haushayiwe mari yekuwana. So mukadzi akuti ndazama kushingirira ndoshanda kusvikepi dai vachiti vari kutsvaga basa vari kushayiwa kwete kusvika pakuzotuma inini kuti enda unomira parodhi apo haushayiwe murume anokukecha. Mati vane nguva yakareba sei vachigara vese semudzimai semurume 2023 because it's 2026 vane 3 years vane mwana havana mwana vakaita pamuviri chete pachibva pabva nematambudziko. Murume akanobvisa roora here kuna natezvara akatozivisa kuti ndine mwana wenyu mari yekuda kuti makadiva namama ndini ndine mwana wenyu inonzi tsvakirai kuno
akanobvisa asati anobvisa zvimwe zvinhu muri kuti murume aikorokoza kumazowe icho kwadi achibva azobva ikoko ndokubva azogara pamba saka ari kuti kumudzimai iwewe nemamiriro awakaita ungashayiwe vanokuita sei vanokushevedza vandiri kutoona vachimira apo vakadhakwa iwe utosaka enda ipapo iwewe ndotsoka muno mumbere kwanzi kana wadzoka nemari hazvina basa. Mudzimai uyu akamboendere patouchline asati anotaza kutotengesa. Okay. Akatoramba kati ndindotengesa ndizvandoda. Okay. So atoramba kuenda patouchline asi murume ari kumuforsa kuti enda patouchline. Wese richingovira chikuti nzvarira paunze magezeri. Enda ipatouchline. Guys. Zvakatanga rini? Arikutoti kwata torine time iko zvino ndo pa serious manje kutondinetsa. Saka tanga tichiti isoso muri yeZimbabwe tambotaura namaya vachiti ndoda kuchema kumuri yeZimbabwe. Ndakasununguka. Ndipinde live kutaura ndega. Okay. Saka tichanzwa kuti ndikakwanisa kuwabata muvanzi wachitaura nyaya yavo lega asi iwaterfalls retreat. Okay. Zimbabwe muri kunzwa kuchema kuri kuita mudzimai wepa waterfalls pa retreat apa ari kuti murume ari kundiforsa kuti enda pa touchline haungashayiwe kama clients tiwane kamari yerent mari yechikafu iye murume ari kusukira zvakakarara pamba maji pipili yotonyumba kubhara 4 munhu wemurume vatereri kiki kuseka kwepa WhatsApp baba avo ngavatiitire mushe hakuna baba vakadaro chinhai munyika ino ndinonzi Gift Chiruka Banaledi ndiri pa Helensville Borodale takabata chimuti kiki varume kamusadaro vanoona vanhu vakamira votonaka kunge zvakanaka itori mhosva iyo ndinonzi Constable Forichi ichokwadi ichokwadi ichocho kuenda pa touchline itori mhosva touchline imhosva kanganisa vanhu baba Isabel okay 0713938538 tichavabata amai vepa retreat waterfalls wopinda live pachimuti votaura nyaya yavo vega wazita risina kunaka panapa sokuti munhu uyu atsamwa hanzi atidi murume simbe murume anoda kushandirwa nemukadzi ita pfoko timu mashasha tinashe gotora Brian Madziwanzira Shekman Matono Victor Katiyo Kelvin Zhuwau London British Chingaipe Innocent Manyoso Denford Charire Gaisa Monogwaya ndokupara mhosva murume uyu ichokwadi mhosva hautumi munhu kubasa rakadaro apa ari mudzimai wako 1 wamusora 2 uri kumutuma zvinhu zvinouraya 3 zvinonyadzisa zvisina kunaka apo mukadzi wako makwanisa here kumubata timupinze pamhepo timbonzwa kuti yakamira senjai ichiri kuramba zvaiba ticharamba richizama Maximo Manjenjenje akachibata kuti dzvi mufana uyo wakutuma kamukadzi pa touchline dzirimo here uwo ari kutorwara ndinonzi baba tapiwa ku Stone Ridge kudemu murume uyu akura sei ane makore mangani wekuutafuza 36 years baba 36 years mudzimai wake 24 pakaipa akanyemba na bhosho kumazowe kuri kupisa uko ndofunga ndo zvakazopaka kuti baba avo vabve kumazowe ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale akwanzi kuri kumhanywa okay kana kuchipisa haungasviki woti maji pipiri yutoti minyendo mudzuru woti mudzimai enda pa touchline handiti semurume unotsvaga dzimwe nzira ndokuti baba eikaramba uenda pa B handiti hatidi izvozvo ungazvenkazi kuti enda kuponi hanzi uri notoratidzika zvakanaka haungashayiwa maclients baba vekutuma mukadzi touchline ngavamiswe ndinonzi mai Black ndiri pa Beatrice vatereri vakatsamwa okay regai katinzwe mashoko kubva munhu uyo wekuretreat kuwaterfalls nokuti hana mapolitics ekunzi murume amai ngavazvikwachure pamunhu akadai nokuti ari kuvatuma kupinda muchivi zvinopa chituko kuna Mwari ndinonzi mufundisi Tembo kutsate kwasadza kuchivhu baba Isabel hanzi hana mapolitics ekuti hanzi murume varume tisusu regai tidzoke tichibata nyaya iyi kati mekupfapfadza nekutsodzora Zimbabwe ndakabata ndakapakata nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yekumberengwa paka mberengwa chakumberengwa chiri kuti taoni nyaya yakatika kumberengwa yakamira sezvizvo kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva vaita vana vavo vatatu vaita vana vatatu Zimbabwe vanhu ava vaigara upenyu hwairwadza hwekuti ivo pachavo vanga vasina mombe
vanga vasina mbudzi huku apo ne apo so chikafu vanhu vaigara vachita zvemaricho nokuti batuma peace work kusvika vararama vana vakaenda kuchikoro dzimwe dzenguva asina bhutsu dzimwe dzenguva aenda kuchikoro dzimwe nguva asingaenda kuchikoro nenyaya yekuti dzimwe dzenguva vanga sina chikafu chekutosha saka vanhu vaitamburira vachigara mukati menzvimbo but manga muine hwama dzanga dzirimo imomo inzwai zvakazoitika mhuri yeZimbabwe murume anove baba wepamba apa akazorwara arwara murume uyu achibva afa kudaro vehukama nevagarisani vakachema vakaungana vari mukati mekuchema murume uyu ende chokwadi vakamuchema ndokubva vamuchengeta kudaro vanhu havana kutora nguva yakareba vari pamba chikonzero panga pasitorina chikafu vanhu vaitoti chikafu chabviswa nevanhu ngachido chizosara chichidyiwa nevanhu pamba apa saka vanhu ngavaparare vachibva vaparara hapana kuita 1 week after 1 week vanhu vaenda pamba apa pakabva patanga kuvakwa panga pane 1 room kitchen 1 room bedroom but after 1 week pakabva patanga kutocherwa foundation yemba 4 rooms ndobva tanga kuvakwa hapana kuita nguva ndobva yapera ichibva yatorufwa yarufwa ikatoplaswa vamwe vanhu chitoplasta uku vachitogadzira zvependi kitchen ichibva yavakwa ichibva yatofirirwa zvakakadza vanhu vakawanda vari munzvimbo kusanganisira amai vemukadzi murume uyu akafa baba vake vakaita sei vakafa amai vake ndo vapenyu vakatanga kubvunzira maningana nevakoma vehukamba kuti chii chiri kumboitika murume afa pamba apa uyu pamba pake panga pane kutambura kwanga kuripo parufu tanga kundikana kutogara nemukadzi wake achienda kumaricho vachita sei wonei kufa kwaita murume uyu wonei mavakira kuti pamba apa ko chii chiri kuitika asi vanhu vangachitikana vakabvunza mukadzi uyu aisataura nyaya yekuti mari aiwanepi aipindura mashoko ekuti ndiri kuvaka ndakanyara parufu rwemurume wangu ndiri kugadzirira nokuti pachaungana vanhu vachita nyaradzo parufu vanhu pasina kana mvuri pasina kana pekupinda imba dzanga dziri diki saka ndingatsokorodza zvakarere ndaona kuti panyaradzo pachaungana vanhu mabhururu nehama dzangu dzichange dziri panapa ndatiregai tekeda vaka muri kuwana kupi mari aisadavira ndokuvaka kusvika apedza pamba apa panga patovaka kitchen chiwati mabedroom zvese panga pasati pavaka imba kana toilet ndongeseti yavakwa but vaita zvavaita mukati mekugarisana nevamwe zvadaro Zimbabwe inzwai mukadzi akabva buda pamba ndokuita mazuva ari kuanda 6 asipo vana vachitombodzi muri kuna kuenda kwambuya nekuti umwe 1 anga ari grade 7 rechi 7 zuva ndo rakadzoka mukadzi wepamba pake akadzoka ari mumotokari svinhu dzechimanje manje adzoka ari motokari yakauya ine vanhu 3 murume anova ndiye muridzi wemotokari nemukadzi amai vari pamba apa vari kuvaka vari kufirwa nemurume wechi3 anga ari amai vemukadzi uyu ndobva vadzika kudaro motokari yakapinda payati murume uyu achiburuka teva kutenderera imba achiona kuvaka kwakaitwa nokuti panga pachangopera kuvakwa zvidhina zvimwe asiri zvanhongwa achirima 1 achitotera nezvekuti panofanira kuti papendwe mungada pendi yakaita sei kugadzira zvimwe zvasara uye zveba kudiwa bathroom pamwecherechi netoilet murume uyu anozikanwa here haazikanwe mumuri haazikanwe panzvimbo iyi vachidzika kudaro amai vachangogara pasi vanove amwene ambuya vemukwasha uyu kana kuti ambuya vepamba apa amai vemukadzi wokufirwa uyu pachibva papinda foni yakapinda kwavari ndeyekuti amai ava vane kukereke kwavanonamata vachitori amai vane chinzvimbo kana chikundla munzvimbo yemukereke yavanonamata kwavanga vachibva kwacho kuchibva kwapinda shoko veyuti kuti kwaitika rufu vakati pana pane chagari ini ndakutoenda ndokubva vadhiraivha kunosiya kubus stop vachibva siya vanokwidzwa motokari ikadzoka ine murume uyu murume achibva vadzoka pamba vachibva vari pamba mukadzi achibva tanga kufamba nekufonderana nevamwe vari pama next door dzinove shamwari dzanga dziripo nedzimwe hama dzekungozivana usiri hukama hwakafanana nekuti kwaanga karoorwa kana kuti kwaakabereka akabva tanga kuudza mukadzi uyu achera achiti ndati ndikuzivisei kuti ava ndo vave babe panapa apa akusati kwaitwa nyaradzo kufa zvoita murume uyu ndo vabe panapa munhu wese anoziva chivanhu aingoti inga maruva zvakanaka taona kuchinja kuitika panapa paakuvakwa panapa right zuva iroro Zimbabwe murume uyu akabva aisirwa mvura kumapasti 7 dzemanheru kuti ageze pambapa pasati pavaka bathroom akabva aisirwa muzibhavhu zihombe mvura yekuti anogeza mune imwe room muimba iri kuvakwa right ndobva aita kunogeza ari mukati mekugeza mukadzi ari kuona murume atora nguva asati adzoka ari kunotarisa kuti dedi vari kugeza ari kuona munhu chando ari mubhavhu wamwarira mwari murume atodonha ka bhavhu ratodonhawo kune mvura yaro uko murume ari zei
mukadzi anoudza mafriends ake, mukadzi anoudza vamwe next door, mukadzi anoenda kuna sabhuku anovaudza kuti ndange ndauya neshamwari yangu kana kuti shamwari dzamboudza pakutanga kuti shamwari yangu anove boyfriend yangu kana kuti murume anachitiwa baba apa angachindisimudza uyoyo ndine urombo handisi chichaitika afa. Vanhu vanouya vachiona hapana pakaudzwa vamweni vanogara mudzimbo kana kuti hama dzemurume wake dzinova ndiyo kukuti hama dzemurume wepamba pa akafa baba vevana vake haana kutaura. Akabva asimuka ipapo ndobva aenda kumapurisa, mapurisa vachibva vauya ndikutora coffin nemutumbi ndobva aenda nawo. Hama dzemurume haana kudziudza, amai vemurume haana kuvaudza. Ndokuita mazuva hama dzemurume dzakatoudzwa kubva kwasabhuku kuti muri kuzviziva here kuti pamba penyu pane rufu. Hama umwana baba munini akabva aenda pamba kati baba maiguru ndati ndisvike panapa ndiri kunzwa kuti pane zvaitika. Ndobva aburitsa vana panze zvikanzi Joe wabuda panze, Mishi buda panze, Susani achibuda panze zvikanzi manzwa kuti kudi nanzwa kuti pane rufu zvikanzi avazi vana venyu vese here havana kukwana here. Ndo rufu rwamungataura imi kana venyu vana vakakwana rufu rwamuritaura ndirwani. Dai ruri rwangu munoti ngosiyapinda mumusha chikonzero ndakarorwa nehama yenyu but ini ndiri mupenyu. Rufu rwamuri kutaurwa munoda kuziva nderupi runodarika rwehama yenyu yakafa mukacherera. Vana venyu vapenyu hama yenyu yakafa mukaviga moda kuchema mukome wenyu kapirire. Baba munini vachibva pererwa vachibva vaenda. So nyaya iyi mhuri yeZimbabwe yakaitika musi wa 9 May. Nhasi tiri musi wa 21. Hapana paakaenda kunofuga mapamba pehama dzemurume pamba parugara kunoona kuti pamba pane rufu. Wakaudza ndisabhuku, wakaudza mafriends kuvaudza kuti munhu afa kana kuti kuvaudza kuti munhu angauya pamba apa ichi boyfriend yangu ndiye baba panapa. Akaenda kumapurisa achibva adzorwa akadzokera kumapurisa akadzoka iko zvino akanyerera zii zvake. Mutumbi uri kumochwari pane here ari kuziva kuti murume uyu ndewe kupi. Chidza baba pati anoziva kuti murume wekupi kawe ndiye murume uyu paakafa apa motokari yake yange yakapakwa payadika. Motokari ichibvesera payadi right yapakwa payadi. Mukadzi uyu ko zvinozvi mapurisa vakabvunza nezvemotokari kuti motokari kana muchiti munhu uyu mune mashoko manga muchingodzidzana asina kusvika pana panhasi achibva ati makisi andira kumbomaona makisi achibva tsvagwa ndobva shayikwa emotokari ashayikwa kudaro. Iko zvinozvi zvakuitika pamba apa kunonzi pamba apa kumapasi 7 dzemanheru kumapasi 1 dzekuseni kumapasi 5 dzekuseni mota inoti malaidzi nga yobva yati dzii yobva yenyerera kudaro inongoflasha malaidzi yobva yenyerara. Iye agere zvake anotomuka kuseni anosvera ruvanzi rwake vana vake kana vachenda chikoro vaenda kuchikoro kana achibika wobika zi haana kwaari kuenda veukama vakangonyarara. Muri kuti ndechekumberengwa imberengwa murume uyu haazikane kumberengwa ikoko. Vanhu vepamberengwa apa vakamuona vemafriends vakanzi ndiye baba vepanapa avamuzive. Iye mudzimai wacho haazive kuti anobva ku haana waari kutaura naye. Hana waari kutaura naye. So vamwe vazounza nyaya manje ndevehukama vepamba manje kuti pamba apa ndepedu mani. Mukadzi uyu muroorwa uyu, mukadzi uyu mutorwa uyu, vana vanavo pamba ndevedu, akafa pamba ndepedu, kana zvanetsa anogona kutoenda musha uchisara. But zviri kuitika izvi tofanira kuita sei yapakaipa Boss Motorspace paka chinoi chekuchinoi chiri kuti kudini. Mukoma KB nyandira kutaura panapa inyaya yaunzwa nevabereki vemwanasikana ane makore anokwana kuita iwo 23 years okuberekwa. Mwanasikana wandiri kutaura nezvake ahana kumbogara aenda kumurume. Mwanasikana anga achigara ari pamba ahana kumboita kuwana kunyangwe ari pamba apa. Asi mwanasikana vabereki chaanochema nacho ndechekuti mwana takamuendesa kuchikoro akapinda rugwaro runosvika iwo form 4 akasvika ipapo ende munhu akapasa zvimwe zvokuti anga ari mukati mekushevedzera kuti izvo regai ndigomira ndiri pano ndine zvandinoda kuti ndigoita. Mwanasikana uyu ane kabusiness kake kaakamukirwa nevabereki vake kuti imboita ugowedzera pane zvotoda kuti uwedzere pamusoro pechikoro. Wapedza kuwedzera ugosvika pakuita basa ratinoda uyezve basa rinooneka kuti dzimweri dzenguva ungatiraramisa mwanasikana chikonzero pavana vedu vatinavo pana uri kuona kuti vana ndiwe wega ukakwanisa kuenderera mberi nechikoro.
mukoma KB ndiri mukadime kutaura nevabereki amai vake vanotaura vachiti izvo kusvika pa 23 years vandinoziva kuti vakambosvika paari vandisingatozive kuti vane kufambidza nekwakaita nako kunoshamisa vakomana vanoita vaviri angari mwana akazvibata mwana asina nhoroondo yezvakaipa mukati menzvimbo asi akangomuka ari mukati mekuchemedzera kuti baba naamai ndazofunga zvokuenda uye ndiye murume wandada asi murume wanoziva mukati menzvimbo anogara kubva pamba pavo kuenda kumba kunogara murume iyeye misha yasvike darike 6 asi vachigara zvakaoma vari mukati menzvimbo yekuchindoi mwanasikana akataura kuti izvozvo handiendi zvechivande handiendi zvokuvhunduka kana kutya asi zvandida kutaura panapa ndizvo zvamakiki makaronga zvese zvazvo pamabhizinesi tongu tinazvo sarai mutore zvenyu nokuti ndakuenda kumurume wangu mwanasikana aenda ikoko amai vakazama kuenda kumadzitete nevamwe vanhu vechechi chaicho akunomanikidza mwana uyu kuti itai kuti mwana uyu adzoke pamba chikonzero marevero nematauro ari kuita senge munhu asvikirwa ende zvaari kutaura kuita haana kumbogara azvida uye zvemurume waari akuvinga ikoko handina kumbogara ndamunzwa kuti vanodana navese asi pavakaenda ikoko vakatukamidza vamwe vakuru vachemberi vakaenda ikoko kunotaura nemurume uyu murume ari mukati mekushivedzera kuti ini pachangu mwanasikana uyu handina kumbomukombisa but ndamurota nhasi kurota kwandamuita nhasi ndaona auya pano saka neniwo handibvupi kuti adzoke ikoko chikonzero ndapiwa nevadzimu kuhope kwangu mashoko ari kubva kumukomana mwanasikana akaramba zvokuramba zviya zvokurambisisa kusvikira baba namai vachivedzera kuti izvo hapana zvatingada chikonzero mwanasikana maitiro ake anogona kuti tiende kumapurisa kuti vari kundirambidza kodzero dzangu. Iye mukomana akatizirwa nemusikana uyu akura sei? Iye pachaka ne 37 years dzekuberekwa. 37. Enda akambogara nemukadzi ari kutonzi pakaenda mwanasikana uyu anga pasina 4 days paine mukadzi akanga ari pamba akanga abva ipapo ende mukadzi akabva ipapo zvakare haagari kure anogara munzvimbo imomo vanhu vaifukidza kuti mwanasikana uyu akaita zvekurambwa but pakaitika nyaya iyi mwanasikana akazotora chitizo vedu way handina kurambwa ndakaita zvokutiza kana muchiriwa zvakuti kana muchito musikanzwisi ndakatiza seika mwanasikana aenda apo uyu muchamunzwa achadzoka ega achitaura nemi nokuti vanhu vanga vakumubvunza kuti iwe kana uchiti wakabva uchitiza wakatizei chicha wakaona akaramba kutaura akangoti imimi muchaona mwanasikana uyu achadzoka achikuudzai mwanasikana mukoma KB akagara 27 days day rechi 28 ndoro akabuda kuenda kuna amai vemukomana vanogara pambapa ndinotaura mukoma KB hapana baba pana amai mwanakomana wandiri kutaura uyu ndiye mwanakomana wega amai vepo ipapo vakabereka vana vari vatatu vamwe vachiona vasikana vaviri vakaroorwa ndiye mwanakomana 1 ari pamba apa imba yandiri kutaura nezvayo inozikanwa nesmart munzvimbo yekuchinoi ende imba iyi yakanaka right chinoi town yerekana yes mukoma wangu zvadaro mukoma KB musi wa 28 day rechi 28 mwanasikana akaenda kuna amai zvikanzi vamwene ndachema zvangu inini ndakuenda zvikanzi muroora hongoti ndakuenda chishanetsa handina zuva randikanzwa chinzirwo hauna kudya nekuti warohwa nemurume kwandiri inini handisati tambotukana uyezve panapa pane musikana webasa anobatsira iwewe otherwise iwewe kutoshanda pano kunyara kuti ndiri munhu wechikadzi handingaichiri basa nemusikana webasa nokuti uri munhukadzi unofanira kumbomira ende handitarisiri kuti inini ndikaona chisina kuitwa pano ndinobvunza iwe muroora nokuti tine munhu watinobhadhara iwewe utori murungu wemusikana ari pano saka chanetsa charwadza chii kuti uti iwe haubve pano wakubva panapa wakurova pasi mwana wangu ane zvaari kuita rikwauri zvakashata zvikanzi kudini nemwanasikana zvikanzi mama regai ndikuzivisei ndobva ataura zvisi zvaitika zvaakataura mukoma KB zvinhu izvi handina kuzvibatira kuna amai vemurume kunova ndokumba kwakatizwa nemwanasikana uyu asi ndokwaari ndakazozvibata ndakuudzwa nevabereki vemwanasikana asi mwanasikana pakutanga noti ndakavaudza vamwene vangu mushure mekuti kana ndakubuda ndisina kutaura vanoti uri kuendepi ende chichaitika mukoma KB murume wemukadzi uyu vanopinda mumba vorara vanopinda mumba vovhara dhoo vavhara dhoo zuva rakasikwa namwari rega rega mukadzi anonzi ndiisire marasha mazimbe pazen'e rikupinda mumba imomo marasha awa anonzi asawande asadarike 5 anogona kuita 3 4 kana 5 akwana anenge achibaka here kana anenge akatsvuka moto okay but kutsuka kwaanenge akaita mukoma KB haadzimi kunosvika mangwana makuseni ende anoiswa nemwanasikana mangwana zvakare mangwana makuseni marasha aya anotodzimwa zvakare nemwanasikana iyeye asina kuratidza kuti pane madota anenge akangotsuka chete vachipinda mumba wamukoma KB mwanasikana anonzi ndiye anorara pambeta murume harari pambeta
asi kumire kwakaita mubhedha une kunoiswa musoro une kunoiswa makumbo. Asi iye mukadzi anonzi tora pilo uise kunoiswa makumbo, ndokwanorara wakatarisa wakaisa musoro. Okay. Iye murume haarari, ane stool yake iri pakona pembhedha yaanogara, yaanenge akashama iye. Anotora mazengere marasha riya ndoro anenge akagara achiita senge munhu ari kudziya moto kunosvika mangwana kuseni. Right, mukoma KB, mukadzi uyu paanorara anonzi bvisa hembe dzese, haatenderwi kurara akapfeka. 1 2. Iye murume uyu kana apinda mba kunorara anobvisa hembe dzake sedzaakapfeka, kana aine jacket, kana aine sheti mukati, kana aine trouser, kana aine hembe mukati, chaakapfeka chese kunyange aine kepi zuva iroro, chimwe nechimwe chinofanira kunge chine pachasungirirwa pakona yerimwe gombo rembhedha. Right. Kureva kuti makona makumbo embhedha ese ane chaanenge nacho, pamwe panenge pane kepi, pamwe pane t-shirt, pamwe panenge paine jacket. Kana zvawandisa zvinogona kusungirirwa zviri zviviri zvichienderana nekuti chese chaanga akapfeka chaminda pakona pagombo rembhedha. Okay. Saka iye anorara mukoma KB ari pamarasha, pamazimbe emarasha, mazimbe aya asina kupfeka. So iye pachake kana ndichiti haana kupfeka akagara pasi chuo, kureva kuti pakavanzika kunenge kwakatarisana nemarasha. Asi mukadzi anoti rimwe ramazuva murume uyu akataka kuenda pamarasha, iye asati aende pambhedha kunorara, iye anotendera kuti pano kuenda pambhedha panorara chete, kana aenda panguva yaari kuda iyoyo anofanira kufuka musoro zvachose, afane kuona zvinoitwa nemurume. Asi murume uyu akatomboenda pamarasha iye asati aenda kunorara, anoti ndaida kuzama kuona kuti chii chinomboitika. Anoti iye mumba makaita hutsi, asi pamakaita hutsi akazoona kuti iye murume wake pane ndofunga angarasa mvura yaenda pamarasha. Asi marasha aya anomushamisa, marasha iwawo ndo aanodzoka nawo zuva rakasikwa naMwari, ndiye anomadzima kuseni ira mvura. But marasha aya paanomadira mvura anoita sekunonzi idombo kana kuti isimbi inenge yakatsvuka, chikonzero haibuditsi madota, anongotsuka chete. Okay. But pese paanomatora marasha aya asati aona paanotsukiswa, anongonzi enda unotora marasha ari pamakomasiya ari mumba, enda unotora marasha pakomasiya nezuro. Paanoenda kunomatora anotomaona akalaitwa kudwara. Ndo kunoudza amai vemurume wake, amai vemurume wake vakangoita senguvavhunduka zikanzi tiza muroora andisati ndamboona zvakadaro, tiza. Murume akakadzi akabhatiza ndokuenda kumba kwavo, aenda kuvabereki vake, aenda kuno vabereki vake ndokunovaudza zvese izvi kuti ndo zviriko kupi, ndo zviriko kumba kwangu. Akarara 1 day raakarara asvika ari manheru, amai vake anoti amai vemurume vakauya 3 times kuhope, asi paipepuka vaimupusha vachimusunza vachiseka vachiti muroora watiza. Saka kana watiza iwewe ini ndasvika sei pauri, ingava nemadhoo makakiya asi ndinewe. Wobva wadisappear 3 times. Mangwana makuseni mukoma KB anga akutevererwa nenyoka inonzi chisukuviri, asi munzeve dzake ainzi kumba izvezvi dzokakumba izvezvi. Achibva takakuudza vabereki vake, akatanga iye kuti kana paine poison ndipenye poison ndiite sei, ndiende. Chikonzero zviri kuitika kwandiri izvi hazvisi, zviri kuitika kwandiri hazvisi. Saka izvezvi mwanasikana akabva adzokera kuvabereki vake, vazouya nenyaya iyi vabereki vake vari kuchitangura nenyaya, but hapana pekuzekana patinotangira. Mwana ndo zvaari kuona, kureva kuti kwaari kurarama ikoko ndo zvaari kurarama nazvo, akauya kumba ndo zvaanosangana nazvo. Saka toita sei? Mwana akatombopindwa nepfungwa dzekuda kukomita suicide, akapindwa nepfungwa dzekuti pane kudzokera ikoko izebheta ndimo mushonga. Mai vake vakati endako. Mwana uyu haana kukombeswa musikana uyu, aiwa haana kukandwa shoko, but iye mwana ndiye akatongotaka kuti inini pana paiwa zviko zvadarika, ndakuenda kumba kwangu, ndakuenda kumukomana wangu, kunyange manga musingamuzivi. Ende mukomana paakatumirwa mangu machembera akaenda ipoko akati izvo zvamuri kutaura izvosoka inini pachangu inini ndarota mukadzi uyu auya pano, kureva kuti ndapiwa nevari kumhepo kusvika kwaita panapa ndiye wacho wandarota. Saka hazviti kuti mumutore panapa, garai madzokera zvenyu.
ende kuli mashoko angambe ingatero kumashure nemukadzi akabva ipo pachita zvekutiza achiti hongu ainde zvake mwana uyu asi ndiro kudzi achatsoka zvachaona pa zvakaoma mukadzi uyu pa akabvunzwa akati ndachati kwanisa kutaura ende hapana kuti mazuva dare chi 28 mwanasikana kutaura kuti ndo zviri kuitika baba ndipo ndinogara saka mukadzi wokutanga ndo zvakatiza wezi ndo zvazvinoreva asi kutaura akaramba asi akaudza vanhu vachiti vakomana mwana uyu aenda apaka muchaona ya pakaipa so vabereki vemwanasikana ndo vaunza nyaya vabereki vemwanasikana ndo vaunza nyaya kuti vedu we ndinota sei pakaita sezvizvi nekuti hatina simba ende zviri kuonekwa nemwana kumba kwake ende paari kuuya kumba iko zvinozvo ari tiri kuona chisukuviri nyoka enda musoro muviri iyai iri kumutera kumashure but iye ari kuti nguva yaanoiona ari kutonzwa munzeve dzakachinzi dzoka kumba dzoka kana tisingakanganise nyoka ine misoro miviri haifambi nemudhaka here inofamba nemudhaka saka iye anenge achiona iri pa anenge achitoiona vabereki vacho vakatoguma vatoionawo iri pamusoro pedhaka ichitofamba kuti iyo iri kuonekwa iyo ichitomutevera vati vakwanisa here kunobvunza achishashi ipapo komageipe ipapo ndo pavari kutotya ipapo kuti mashoko ari kutaurwa nemwana wangu uyu mwana wedu uyu akambomataura kwamuri ende muri kuti kudini vakaenda kunovabvunza mashoko iwo ndakabvunza mukomakebi vanoti ivo isusu pachedu mwana wedu chaichaiye hatina mbono wokomesa kwake vanhu ava hapana kana kauya kumba kwedu achiti tisine mwana wenyu tisu mukwasha hapana kana tsvakirai kuno akangofanana nemunhu ari kungorarama tisingazivi kwaari so iye pacheke mwana uyu ndiye akatobva kumba achiti ndafunga kuenda regai tinzwe kubva kuvadiwa vateereri manyama pa 0713938538 0713938538 kuti vanoti kudini neicho chekuchi zvavari kubata zvavari kufamba kwavari kuenda ende kutouya kuti vauye kune vanhu vakawanda kureva kuti vafamba asi hapana chabuda right kureva kuti vakutotsvaga rubatsiro kune vamwe vakawanda mushure mekunge mwanasikana arota vamwene vake vachiuya vachitaura naye for 3 days zvakaramba zvichiitika here kana kuti mangwana acho ipapo havana kudzoka futi amai acho but mangwana acho pakatanga kuuya nyoka yakutoteera mashure make but munzeve dzake achitonzwa kuti izwi rimurume akutaura achiti dzoka kumba kwauri ndekupi mai susupenzi paEpworth kanyamba nabhozho amai avo nemwana wavo mukomana vakaromba vanozivana nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe inyaya yekuzhombe zhombe regani kwati paka zhombe chiri kuti kudini padhuze negogwa tikutukane vanenge vachipanana masaisai ichokwadi muri yeZimbabwe zvakaitika ndezvekutizo muvhileji makaita rufu ndo rwambuya vechikuru vakarwara vachinzi vari kurwara nechirwere chemudumbu so ambuya ava vaimhanya amai ava vaimhanya kana ndichiti vaimhanya ndinoreva kuti vaichaya kana ndichiti vaichaya vaienda kuchimbuzi kasingaperi munongomuziva mudumbu isusu tinomati masnacks okay papa ndokubva vanzi kuchipatara mbuya vakaramba kati handiendi ndokubva vanzi kuchipatara mbuya vakati handiendi ndinozviziva sei ndichirwara regai ndife kana ndichifa ndiri panapa ndokubva vavamanikidza ndokubva vaisa mungoro yemombe ngoro yemombe iri mukati mekumhanyiwa sevanhu vari kumhanyira kuchipatara ndokubva yamoto dzabuda murodhi vachisangana nemotokari mombe ndobva dzabuda musango munhu anga ari kumberi asina munhu mberi ndobva dzanotsika chitsiga ngoro ndobva yakutuka mai vachibva vadoneswa nengoro ndokubva vanorohwa musana nengoro ndokuendesa kuchipatara ndokuita mazuva mashoma mai vachibva vashayika nematambudziko amai vashayika mukoma KB vanhu muvhileji vakachema ndamai vechikuru vanga vachitori kuma 80 something years ndobva vachema vanhu vachibva enda parofo herino ibasa muri yeZimbabwe kuna amai vakaenda kurufu vakange vari muchikwata chemadzisawira asi mai ava vakanzi izvo imimi nekuda kwezera renyu harichisiri zera rokuti mungakwanise kuendeswa panguva yekunzi munogeza munhu mati kurei kana mune vazukuru kana vana zera iroro imi mazera rokunzi munosvikawo mungogara mumba mune chituna vafana vachimhanya vachiita zvavari kuita mai ava mukoma KB mbuya ava vakati ivo ndofanira kuonekana nemufi panyaya dzekugezwa kwemutumbi okay vakaendawo kutimu raita sei raigeza mutumbi akave mumwe ageza mutumbi kusanganisira mazisawira ndobva ageza mutumbi vageza mutumbi mukoma KB vanhu vakangofunga kuti ndopa zvaperera havana kuziva kuti pane zvaitika handei pakunoviga munhu mukoma KB
vanhu vakataka kuita noise kuti asinge vanhu vanongorwisana pane zviri kuitika. Munhu akuita board viewing yokuti auda kunovigwa. Vanonzi mai ava pavakasvika pekupedzera kuti vaone nemunhu, vanotaura chiti veukama vanga vakamira pasaidi vakaona sign yekuratidza kuti munhu ari mucoffin aita sekunonzi acheuka kutarisa, akatarisa mudenga senge atarisa kusaidi. Kuna amai vaya ndo kwaisada kutarisa. Ende pane mashoko ekuti vanoti iwo vakanyatsoona kuti mutumbi usati waendesa musoro rimwe divi wakaita senge wasvinura kutarisa mai ava. Iye akanga kamira pasaidi ndofa ashedza vamwe ukama kuti uyai padhuze. Chakazoonekwa neve padhuze vamwe vakauya inyaya yekudzora mutsiba pari straight uchibva kusaidi kwanga watarisa. Amai vachibva abva, asi vamakuru vakati mukaona zvichida iso imimi pamasvika ndo pazvaitika kureva kuti imimi ingobva ipanapa muve mufi ari kuramba. Ndizvozvo ndokubva vabva kudaro munhu achibva vevigwa, vanhu vachibva vaenda. Amai ava pavakaenda kumba kwavo, murume wavo ane kumunda kwaanoenda nguva dzekurima. Akaenda kumunda, mbuya ava ndo vakasara vari pamba nevazukuru vari pamba, ndobva vasara pamba. Vasara pamba vachibva kurufu zuva ravaenda kunorara musi wokutanga mukoma KB. Ambuya vakadzoka vachimhanya kwaSabhuku vachitaura vachidizvo, ndaita dambudziko kumba kwangu. Dambudziko nderei? Zvikanzi vana vese vari mumba vari kuti havachaoni. Vazukuru vangwana 4 vanzi vari kuti havachaoni. Vachibva vadzoka ivo vakanzi chiendai kumba tiri kutevera ikoko. Mbuya vachinodzokera vachinopinda mumba, ivo vachingopinda mumba zvakare mbuya havachavaoni. Murume wachibva wafonerwa, asi pakafonerwa murume ndezvokuti vana Sabhuku neveukama vakaramba vachiti ivo zviri panapa zvinonetsa. Amai pavauya ivo vauya vachiti vana vangu vari kuti vese havachaoni. Pavadzoka ivo pavapinda mumba ivo vakutotaura zvakare pakatevera vanhu vachienda ikoko vakakudzwa vachinzi tisvikewo zvikanzi masvika iniwo panosvika nechipinda mumba kuti zvakare nini handichadi handichaoni. Kureva kuti Sabhuku nevanhu vakaenda ipapo vanga vakutotyawo kupinda mumba. Zvikanzi ngatite kuti murume asvika. Murume achibva afonerwa, murume akati kwandiri inini handikwanisi kuwana transport, ndiri kumbivira umwe wevana vangu, asi kwaari anofanira kuti aite sei auye nekuti ari kudhorobha rekwekwe. Kwekwe iri padhuze nepashombe. Momufonera iye pakati pangu ini nemwana wangu. Mwana wangu anokwanisa kutotanga kusvika ini nisati ndasvika. Mwana achibva afonerwa, mwana achibva asvika. Asi mwana paakasvika kati iye achiudzwa anoti handichakwanisi kupinda mumba kuti ndibatsire vanhu ava, ndinokwanisa kuita zvise ndiri panze. Zvikonzera munhu wese angopinda mumba angachita bofu. Mwana komana ndo pakaita zvekufona vari mukati mekuti vatsvage mubatsiri. Vanhu vakaita 2 days vari mumba nokuti mubatsiri akanonoka kusvika. Mubatsiri paakasvika zvikanzi zvandiri kuona panapa izve hazvina kumira mushe. Ndekupi kwake kune rufu. Ndekupi kwake kune rufu. Rufu ruya. Zvikanzi kwake kune rufu ikoko ndo kune zvaitika. Amai ava ndo vakonzera kuita kurwara kwevana. Amai ava pavakapinda mumba kunorara nezuro vakabva nemvura kurufu. Vakawana sei mvura yemutumbi wemunhu akavigwa yechituna kusvika yabvunzwa mukoma KB mwanakomana uyu pakaitwa rufuro anga asipo ari kubasa. Zvikanzi ichokwadi mai vako ndemumwe wevamwano kwakagezwa mutumbi uchimedzi ndipo vakabuda nemvura. Vabuda nemvura vakaenda kunoidira kumba kwavo. Amene zvavaida kuita vadira kumvura kumba vana vachibva vaita mapofu. Ivo havana kuita bofu nguvayo vakachibva vabuda panze vachinoudza vanhu kuti ndodawo help mundibatsiro. But pavakadzokera mumba vachibva vaita se vachibva vaita bofu. Zvikanzi mvura iyoyo wangu vakaimwa yamumba but pane paitodi izvezvo. Mukoma KB ndoda nditaure nyaya yekuzhombe. Vakanzi nevamwe vakanzi nemubatsiri ndiri kukumbira amai panapa zvatichaita panapa ndezvekuti wangu munogona kuona but mufi anemi ari kumhanya nemi ari kuti hamukwanisi kugara neni mumba menyu ini ndakafa ndakavigwa nehama dzangu. Mumba menyu ndinoitei? Ndiri kukumbira kuti imi mumba chenyu muende munoudza hama dzangu kuti 1 rufu rwangu ndakafa sei, 2 mune mvura yamakatora yandakagezwa. Asi musauye mega sezvo musisaone imimi musauye mega ende munotora hama dzenyu. Mubatsira akavaudza kuti imi mukatora hama dzenyu hama yenyu chingosvika pano kana muchinge makuenda mufu ari kutaura kuti kana makufamba kuenda kuti munotaura nezvekuti mufu akafa sei kwanzi muchatanga kuona. Nezuro mukoma KB kuchibva kwasvika hama dzemufi, hama dzemufi padzakasvika dzakaenda kumba ikoko vakabva kwavachimhanya vachinzi vanga vakuvaviwa. Asi shoko rinotiwo mufanira kutaura chiti imimi muri kuendei kunotsvaka, muri kuenda kunotsvakei kumba kwemunhu akanditora nenzira yemvura achisa kumba kwake. Imimi garai kumba, ini ndichatuma munhu uyu ndichamutina
achauya ikoko ndo pakatini wamai vakutanga kuvaviwa plus vanga vasisawoni asi pakasvika hama yavo vari mukati mekutaura kuti takuita kuti chifambe tiende amai vafataka kuona asi vazukuru hapana iona vachibva vaenda mukoma KB. Ndikati ndikuzivise mhuri yeZimbabwe shoko rakabuda nezuro mukoma KB nderekuti amai vakati pandakaradzikwa pandakarara kana kuti mandakarara ndo mandiri kukumbira kuti mvura yamunayo iswe imomo, right? Asi kuva rakafutsirwa asi mufari kutaura achiti kana imi nevazukuru venyu muchida kuti mutange kuona mozotanga kuti muripe mune zvakanaka ndiri kukumbira mvura yamakatora iswe mandakarara ndinofana kurara nemvura yangu mandakarara. Iyo mvura yacho iriko ere kumba kwachishashi kwasawira kuya? Vakabvuma kuti vanayo mukoma KB, vakabvuma kuti vanayo vachida kuishandisei ndopa vasiri kutora vaida kushandisa nekuti mubatsiri akatobvuma kati mvura iyoyo ndo mvura yakonzeresa. Vachibva vabvuma zvikanzi chokwadi mvura ndinayo, vabvuma kuti mvura inayo zvikanzi munofana kuti musangane nehama dzemufi, but hama dzemufi pari zvinozvo hadzina chadziri kubvumirwa kutaura musati masvika pamuri kutinhwa nemufi. Asi shoko rakabuda iko zvino richiti vanofanira kuenda nemvura iyi kunoisa pai makarara mufi. So mubatsiri ari kuti izvo ndichafamba nemi kukuzivisa zvokuita asi mune zvamunofanira kuti muite. Saka shoko riri kuti ivo vanofanira kuti vaise. Saka nezuro mukoma KB pane mashoko ekuti hama dzavo dzainzi dzinofanira kuti dziende kuna mambo wemunzvimbo iyi. Vanotaura ivo kuti tine mvura irida kudzokera, ida kuenda pakavigwa munhu, asi kuti iiswe mvura iyi guva rinofanira kufukunurwa. Sakupinza madzimambo vanotenda here mambo kuti guva iri rimbofukunurwa? Amai ava dambudziko rekusaona rapera. Vakakunzi inini nguva inosvika hama yenyu kana muchifambira nyaya dzangu dzekuti makuya kuzotaura nyaya yangu inini muchaona. Ende chokwadi pakanzi nyaya iyi vasvika mubatsiri vakuda kuenda ikoko akavatanga kuona ko vazukuru vasikuona namanje. Ende pakanzi musati mapedza nyaya dzesezi vazukuru vasikuona kusvikira magadzirisa. Saka vazukuru vangori mumba. Baba vemudzimai uyu, baba vemhuri iyi vakazodzoka ire kumba kwavo? Havana kuuya mukoma KB. Ende mashoko ari kunzi iwo shoko parakasvika ikoko kwanzi vakati ndinonyarira pai. Hey! Ndinonyarira pai munhu anoenda kunotora mvura yemufi kurufu kuri kunochema vamwe iye ari kuenda kunotora rufu. Ende shoko rokuti izvo apa mvura muchadzora but munofanira kuti muudze hama dzangu kuti rufu rwangu rwakauya sei, rwakakonzerwa nei, kuti amai ava ndivo here vakakonzera kakufa kwemufi uyu. Zvitori pachoko ero mukoma KB zviri pachena. Vaiwirirana vangori madzisawira zvachonyana. 0713938538 0713938538. Vaenda here kwamambo vehukama kuti vanotaura kuti ndo mamiriro akaita zvinhu? Mashoko angasati aende kwamambo but iko zvinoudza kuti vagadzirira kuti vaende kwamambo kuti vanokumbira nokuti varidzi vehama vari kuti izvo kunyange isu tikabvuma kuti mvura inofanira kuti iendeswe pakarara mufi but mufi ari mugumi makafutsigwa. Zvinoita here kuti fukunurwe guva mambo asingazvizive remunhu akambovigwa? Azviite zvakuda mambo mukati. Yeah. Ende ivo mapurisa chaiwo anoshayikwa here panofukunurwa guva? Anofanira kunge aripo. Ndizvozvo rega tinzwe kuti nyaya yekuzhombe iyo ichafamba nemunhu afa. Yes, yagezeswa mufi. Pakaipa. Ende nezera racho kumanikidzira kupinda imomo. Ivo ambuya ava vakatora mvura yemufi vakura sei? Vakura mukoma KB, vakura vanodarika 70 years. Vanodarika 70 years. Saka yanga iri shamwari yepedyo yemufi. Pane mubvunzo uri kuya zvikanzi avo vekuchenhoi vane pfuma here, vane tunhu twavo here, tingati isusu vakaromba here amai nemwanakomana? I want to know. Ndataura wanikati pamba pakanaka panozikanwa nokunaka ende imba yakanaka. Pakaitwa vana vatatu, vasikana vaviri vakaenda kuvarume, mukomana 1 ndiye ari kugara naamai. Hana mwana. Mudzimai wokutanga akatiza akatorwa pasi. Uyu wechitu ndiye watawa. Ende vese ndiyo munzvimbo imomo vasikadzi vari kutora. Right. Boshongora ndiye kamirwe panochowa munhu apo. Ndimutsiroka Trust Magora na Kulezi vangu ba praise na my praise ndinonzi Power King Tawanda Johnny Kananji pa Shallowfield Farm itapfo kumuri yese yeZimbabwe. Ndinoza kuti vakatibata chimoti muri yese yeZimbabwe. Pakadzikadzika semudza ndirove pakadzikadzika ndiriyamaika ndirove
iwe andiriya simudzamba ndirove pakadzikadzika simudzambada pakadzikadzika simudzambada pakadzikadzika andiriya simudzambada ndirove pakadzikadzika andiriya maiga wondirove iwewe andiriya iwe wondirove pakadzikadzika simudzambada. Reporting to the angel, reporting to the angel, reporting to the What am I disappointed for the Pitani Pro? Afana to the Pekasha driver. Jumanda Wakachuemba Kebenekia. Simplicity, what am I? Daniel also would have been for. Daniel also would have been for. Walk web. Simplicity. What am I? Daniel accuracy. Rigidi. Ndange ndiri mukati mekureva mukoma keboto ndichibva manje manje pamavakidzani pama next door yetimu rekugoko yandinoshevedzera kuti shombe ndiri mukati mekutaura nyaya iyi mukoma KB ndabva ndabatwa pano newe ukama vari kushevedzera vachiti bhozho hongu zvawataura ndizvo asi utore kumashure zvatakazoita ndezvekuti takazokwanisa kugara pasi ndokubva tatora mwana ndokukumbira mubatsiri kutaura kuno kwatiri kuita mwanasikana uyu ari 23 dzekuberekwa ari munzvimbo yekuota force kunova ndokune mubatsiri wacho akaenda ikoko saka takakwanisa kumutora ari kuota force asi mukoma KB vandikumbira vachiti bhozho kana zvichikwanisa ngatisangane pazuva ranhasi ugona zviri kuitika nepatave chikonzero pane zvawataura ipapo pane zvimwe zvasara zvange zvakuitika. Inyaya yekuchinoi mwanasikana ari muno muHarare ichokwadi ari kubatsirwa. Hey, rega tizonzwa kuti zviri kufamba sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza nekutsidzira zviri kuitika matima nawo senyika ino paka ndoda kudzokorora ndiri kunzwa senge ndisina kupinda muchitungwiza paka chitungwiza muri yeZimbabwe pane matambiro nemafambiro ekuti panosangana sekuru nemuzukuru zvinokuratidza kuti ukoma hunomira sei. Panosangana amai nemwana, panosangana mukwasha naambuya, panosangana tezvera nemuroora, tinofanira kusangana zvinoratidza kuti ava vanhu vasangana ndivanani zvichienderana nechivanhu chedu. Zvimwe zvacho zvinonzi makuna zvinoita kuti vanhu vagopinda munzara. Kuchitungwiza muri yeZimbabwe kuzengeza 5 kune nyaya iriko iri kusuwisa, iri kukanganisa vagari variko vari kuchema vachiti izvo maitiro akadai tibatsireiwo. Tinofanira kuenda kupolisi here, tinofanira kuenda kune vamwe vakuru enzvimbo here, kana kumadhoktors, kana yasvika nyaya apa payasvika apa tiudzewo tigoenda kupe chikonzero zviri kuitika hatizvide. Kuna amai vari mukati menzvimbo yechitungwiza muzengeza 5. Amai ava vane vanokona kuita ivo vana pavana wani mukuru wacho ari kunangane 19 to 20 years. Mwana uyu akupinda mubhawa pamba pa amai apa hapana baba, iwo amai zvakare vanopinda mubhawa. But amai ava nemwana wavo kana vachinge vapinda mubhawa vanotamba vari pa2, vanombundikirana, vanokisana muromo, rurimi nerurimi kuita sekunonzi vanhu vanodanana. Mwanakomana uyu Zimbabwe zvandakutaura pano ndiri kukumbira kuti mugogadzirisa imimi chikonzero ndoda kuti muzive zviri kuitika, asi handidi vanotiza panhefenyero nekuti mashoko anenge asangana nekuti vamwe vanyarikani vasazonzwa. But ndichataura mozopedzesera. Anokwanisa kutora maoko ake achimapinza muhembe dzemukati vari mubhawa vanhu vakatarisa. Mwanakomana, mwana nyakubereka anotora maoko ake yese opinza musketi yese muhembe yamai yese opinza pakavanzika mubhawa vanhu vakatarisa. Kana kutora rurimi nerurimi zosangana, fresh kiss ya amai nemwana. Apo ndamai nemwana akabva ipapo lese yamboenda kuchimbuzi akadzoka achiona amai achitema namwana iwe ipapa tinokunesera newe apa ipa padhuze nemunhu wangu apa ari kunzi munhu wangu ndamai vake vekubereka. Zimbabwe +263 Zimbabwe amaiwe 8 mjanaunza nyaya. Vagari vemunzvimbo mukoma KB vari kuti aiwa zviri kutirwadza, toenda kupolisi here, toenda kuchii, nokuti hatite zvekuudzira totoziva kuti ama chinzwai mukoma KB mwana waamai ava mumwe wechidiki ndiye ari kutaura kuti kwanzizvo zvechokwadi zviri kuitika kumba kuti zvotonyadzisa kumba. Kana tiri kumba mama
nemukoma wedu vanotorara same blanket vasina kupfeka. Saka zvinotangira kumba zvinotangira kumba apa vanhu vagara sekufamba kunota vanodanana vanenge vachitozadzisa zvavari kubva kumba kusvika pavari izvezvi. 0713938538 kiki amai avo nemwana zvava zvemushonga kuti amai vawane makastoma kubhawa. Mutsamai Beneti naJunior Hodgesi nambuya Musa ndinonzi Hodgesi Beneti ndiri paHopley. Mapona pabata mukoma kevi ipapa munhu wangu vanombowana here munhu wekuenda kunofadzana naye mwana achisara mbao. Ipapo ndo pasina kunzwa mukoma kevi nokuti andifungi kana kubhawa chinzibva pamunhu wangu mumba vachikwanisa kupinda musame blanket anomupindemo ndiani. 0713938538 pamwe chete ne0789600748 kakanhamba dzekuchimani-mani dzemunhu uya akanobatsira vanga vatorerwa kastendi nasabhuku vakazorumwa nenyuchi. ichokwadi muri yezimbabwe 0781 150 770 0781 150 770 kana 0780 258 564 0780 258 564 0712 910 770 0712 910 770 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzako. Baba Isabel, yes, hanzi mada mucheka apa. Ndaona ati kubatona anonzi Nyakabawu ari kushevedzera kuti amai vane mwana kutamba kwavari kuita vakazoita mistake yekuti vanoita mwana wacho chamushevedzera chiti chi. Vemunharaunda yechitungwiza vakaendere kumapurisa kunobvunza kuti nyaya yakadai inobatwa sei. Ndozvavavinga izvi. Baba Isabel ngavaende kumapurisa. Anditika vanobvunza. Vagari vemuchitungwiza muri kutamba nenguva. Garai maenda. Endei kumapurisa munobvunza kuti nyaya idzi dzinofambiswa sei. Amai avo vanoroya avo ndavasungwe chete. Right, ndianiko ndibaba Juju paMount Hapton vakachibata chimuti kuti dzvitu. Iwe baba munhu wangu. Baba munhu wangu. Chokwadi muri zimbabwe kuti wamukaseiko ene chipangura sisi vamata chipangura kana kuti DJ Dolika. 0713938538 0713938538 paita munango pantedwe. Asai. Wona zvaita nhare yacho 0713938538 fonani mupite live pachimuti kana kungotumira ka WhatsApp message pa namba dzeNational FM dzinoti 0718692244. Baba Isabel, new day get beyond deep down beyond deep down beyond deep down Emmanuel Waroi havana piro mumba iwe Andeton. Chokwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura wamukaseko Cecilia Banda vamukanda bhutsu ndiro zvari chimuti wakachibata paka headlands Usapi chiri kuti kudini headlands ndinzure nyaya iri pana pamuri yeZimbabwe. Vakuru kana kuti shona nezwi rechivanhu rinotizwa mbudzi kuberekera pavanhu hunzi ndidzingi kuimbwa. Right. Vakawanda vakasvika pakuzisungirira vakawanda vakasvika pakunomwa poison nenyaya kuti dzikavaremera vane vanotaura navo vanodzipedza vega dzikavakurira votobva vabva nekupedza upenyu panguva iyoyo. Asi vanotizira kuvanhu voda kuvabatsira sepachimuti yauya nyaya ndei vanhu vapenyu varipo vari kurarama izvezvi. Nditsudzura nditaure pfapfaidzai mukoma KB pana baba vakafa kuheadlands ndiri kukumbira vagari vekuheadlands vatifambidzi naye nepfenyuro ndenyu 0713938538 WhatsApp number yeNational FM radio. Pana baba vakafa rimwe gori kasi kanga no 2017-2018 baba vachibva vafa pavakafa baba pane mukadzi anga karoorwa nemusha wake munzvimbo iyi asi neine ukama na baba vakafa pakafa baba parufu rwababa ava pane mwanakadzi atori muroora kune munzvimbo atori kuramba kune munzvimbo asi iri nzvimbo imwe chete akataka kumanifesta chisinge munhu akuroora nebrain achitaura sera baba vakuti ndini nhengi achibuda pamwanakadzi uyu asi sitari munhu achibuda pamukadzi uyu isitari munhu atofamba nomwe musha sokuti inini ndafa mwana wekangana vauya parufu otava kumanifesta achibudisa sitara muti ndini isusina kukama Yes. vanhu vakati chii kusvikanisa aundiziva kurona ninjiri mutarire mone vanhu vachibva nyarara mwana akagara achizviita kokoko kusvika arambwa nemurume wake kuti zvaari kuita kwete
ndobva aenda kumakwani kwa amai vake arambwa nemurume. Amai vakafirwa nemurume uyoyo vasara vari chii shirikadzi, murume afa. Izvezvi kutaura kwandiri kuti amai vanga vachigara nemwana aibudirwa nemufi waasina rudzi naye, akabva aruma mai vake dama. Zvikanzi iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita, achiruma mai vake. Pakutanga ichiti ndibhosho, iye asina kukama nabhosho, apo bhosho akafa. Iko zvinozvo aruma mai vake achiti ndine bhosho wakandidya iwe, ndoda kukudya sekudya kwawakandiita. Nyaya ndikutaura chiri kutodziya. Amai vari kutodhireswa ronda, mwanasikana achibva atosungwa nekuenda maoko emapurisa izvezvi. Amai vari kutodhireswa vakatobviswa mastitch. Asi nyaya iri kubuda kuba kwevanhu ava ndinyaya yekuba kwabhosho, kuti mwana ari kuti izvo ndini nhengi ende iwo ndokandiuraya achitaura mai vake, ndoda kutokuurayawo zvawakandiita. Asi ari kubuda paari aisi amai ake, ndokubva zvasvika munzeve dzevanhu vakafirwa. Then you're a with the for vakachiwemba ngeminiki kuti baba venyu vari kumuka kavo. Izvo zvikurumana kuri kuita vanhu ava. Ndi baba vako vakatoruma mukadzi uyo vachiti ndiwakandidya wakandiuraya, ndoda kukuurayawo. da kukuurayawo. Varidzi vehama yakafa, kusanganisira vana vemufi, kusanganisira mukadzi wemufi, ndo vachiunza nyaya manje. Ende mukadzi uyo ari kutaura chiti makandiuraya mukandisa mudura menyu, izvezvi handisi pasi ndiri mudura, saka ndoda kukudyawo. Kana tigara mudura tigara chese, iwe unosarire panyika wakandiuraya. Mwana ari kudaro kuna mai vake, asi achiita senge munhu akabudirwa nemunhu akafa 2018. So hama dzemunhu uyu manje akafa ndo dziri kuti takaviga munhu wedu ari pasi, ari kunzi ari mudura yacho ndiro. Ava amai vakatoruma nezuva kunzi vakaruma nababa vedu vachibuda pamwana wepapo. Toita sei? Varipo vanogona kuti batsira kuti vabereki kana vari mudura zvechokwadi zvibude pachena. Tikavananga direct tinogona kutosungwa nemutemo wenyika pamhosva. Ivo semhuri pakashaya baba ava 2017-2018 yamuri kutaura nezvayo, ichokwadi vakambofamba here kuti vanzwe kuti munhu uyu afa nei? vainzwa zvakasiyana siyana, asi shoko riri kutovaremereko zvinozvi ishoko rakaitika pamwana uyu, nokuti mwana uyu vasati vafamba akataka kutomanifestarwa vari parufu. Right. Iko zvino zvadzoka zvakararuma amai akachiti ndiwakandiuraya apa ndigire mudura nako. Mwana uyu akura sei? Mukadzi akatori pamusha wake nemurume wake akatodzingwa pamba nemurume achonzi one zvaakuita, nekuti atasenge munhu ari kumhanya pfungwa, asi pakumhanya kwake pfungwa chinhu chaari kutaura chakazara chaasiri kukanganwa inyaya yekufuwa. Right. Mufi iye kana akutaura, kana akubudirwa mukadzi uyu ari kutaura achiti kudini? Ari kuti ndini nhengeni munhu wakafa kanyemba bhonzo, ndini kanyemba bhonzo. Ari kubudarirwa achibva aruma mai vake, zvikanzi ndakuruma ndoda kukuwadza wakandikuri kuti ufe sezvawakandiita inini haungandigarisi mudura mako. Kubva kumanifesta kwaakaita mufi asati avigwa, izvozvi mufi avigwa paone makore, zita riri kuramba richitaura ndiro rimwe chete iroro. Sera akataura kuti ndini nhengi ndabuda panapa, ndiro sera ari kutaura zvakare kuti iko zvinozvi ndakukuruma because nguva yesei wakandigarisa mudura, ndoda kuti ugofawo sezvawakandiita. Yes. Amai vakarumwa vakura sei? Vatori nemhuri, atori muchemberi. Ivo baba vakashaya vari kumanifesta kuburikidza nepamba mukadzi uyo, vanga vakura sei? Munhu angatokura zvavatori nemhuri yake zvine pamwe tikangoti atori munhu aifanira kunge akatoguma akenga kuti angomirira kurarama sinzira yamwari. Ya, pakaipa. Vedare, muri kunzwa chiri kubva kuheadlines rusape. Saka vehukama ndivo vaunza nyaya iyi. Toita sei? Tonanga here vanhu kuti kunyaya yamuri kutaura nezvekumba kwedu iyi yakamira sei? Tikavananga isi mhosva vakambosvika kuvakuru venharaunda, ndozvavari kubvunza kuti titangire papi. Okay, rega tinzwe vedare. Ndosaka vateereri manyama vari ti 0713938538 0713938538 WhatsApp number ya National FM Radio. Kwarusape yapindira, kwarusape uko hanzi ngavanange vanhu, right? Ngavanange vanhu vari kutaurwa avo kuti vane chekuita nezvekufa kwababa avo. Ndinonzi boss venge muri kupi kwa baba Isabel? Hanzi ngavaende
ngavanange vanhu vari kutaurwa kuti imimi amai ndimi makandiuraya mukandisa mudura nguva yareba, saka ndinoda kuti mufewo. Saka hanzi veukama ngavaende ikoko. Ameno zvinoitere baba Isabel? Handizipa mutemo. Mutemo ndio unotedzera kazhinji. Ya nokuti nyaya kwedu kulungu yakanaka patozoikanganisa. tipaita munango pantedwe la mukaseko sekuru. Mamukaseko msekuru Gweja. Gweja mukazvikanaka, nyaya iripoka. Murume uyu haadi kushanda, ada kuwana marambiro emukadzi, ari kushaiwa nyeyo kuramba mudzimai wake. All right. Okay. Saka ari ngoti mudzimai akasvika kachine bvawana chokuramba kuti ndikamubata mudzimai waichiita zvichifambisa kana chamude. Haana mari yekubhadhara kunoroora, wana akangobvisa tsvagirei kuno chete. Saka mudzimai oita sei? Mudzimai hafanira kugana nerombe rikadai, ngaaone teto murume kuti ndozvikutaura murume isi handikwanisi kugana nerombe rikadai, zviri nani nditenda hangu kumusha kwedu ndotowa nomumwe munhu anondiroora. Hapana zvemushapo. Saka muri kuti mudzimai audzani teto murume. All right. Kuti nini mungazviona semuzukuru enyu zvaari kundituma kuti ndiendoko, kana zvakadaro inini aiwa bheka ndiende zvangu kuroira ndichata. Oramba murume. Hapana imba yedu iri kuenda kana ndimi mukaitarisa mukoma KP. Aiwa tinotenda mukoma Gweja maita basa. Paka. Gokwe. Chekugokwe chiri kuti kudini? Mhuri yeZimbabwe mwana ana baba na amai vakasiyana. Okay. Mwana komana 14 years grade 7 atonyora. Kuma pasi 6 zemanheru mwana aruda kusanganisa kubva mombe dzanga dzakasungwa nedzimwe mombe kudzisanganisa manheru kuti dzigopinda mudanga. Vakapedzisira kuona mwana kuti dzigopinda mudanga dzanga dziri pajoki dzanga dzibva kumaforo. Right. Akaramba akagara pane rimwe gwenzi pane rimwe dombo so. Vakapedzisira chichedzera kuti kwari kuramba ari padombo ari kuiteko. Iwe manya unoudza kuti zvaari kuita zvisirizo. Ari kusvika ari kudzoka achiti ndataura naye but aramba akanyarara asi kutaura. Ndo pavari kumhanya wanike mwana uyu atozvisungirira negavi. Ndo kutsvaka kuti mwana uyu azvisungirire kuti asungirirwa. Nguva diki takati chimuona ichi. Ndokuronda tsoka yake nokuti unosvika pana rimwe muti wakadzona kuti atosungura gavi rake. Tsoka yake. Baba vake vakashevedzwa vakauya, mai vacho vakashevedzwa vakaona zvese. Mwana uyu anga achigara nambuya. Amai vani? Amai vaamai. So vanhu ava mwana uyu kuseni kwacho akamboenda kuchikoro achida kunotora maresults. Right. Ndokubva awanikwa headmaster Vasipo. Awanikwa headmaster Vasipo, mwana wakadzoka naye achibva kuchikoro achibva amuti shamwari isusu hatichaonani zvachose. Ndokutoguma kuonana. Umwe mwana uyu akati takanyora grade 7 ika. Iko zvino zvimwe nemwe akutsvagira chikoro kwaari kuenda. Asi wakunodzidza iri kutauni. Zvikanzi kudini? Zvikanzi aiwa. Asi chandiri kusimbisa pauri chinhu chekuti tozoonana. Ndo mashoko achaonani zvakare. Achudza shamwari yake. So kuti pataurwa kunzi pane mamwe mashoko akambotaura. Baba vake vachifonerwa vakataurwa mashoko ekunzi iwo. Pandakapedzera kumuona ndine 1 week ndataura naye. Ndichomubvunza kuti nyaya yedu yapapi. Baba vachibvunza kuti mwana icho mai mubvunza kuti nyaya yedu yapapi yanga iri nyaya yei. Anoti ndakataura namai vake vachinditi mwana iko zvino zvaanyora kana apedza kune secondary school out about 13 kilometers kufamba achienda kuchikoro hazviiti mwana anosvika dambuka dhata rese zvapera. Saka zvinoda dzidza kana mwana anyora inini baba ndindazotora mwana. So ndaimuremind ndaimufungidza kuti agara akaziva kuti kana chingapedza kunyora ari kuuya kunani kwandiri. Asi pandakataura naye nchimubvunza kuti nyaya yedu yapapi haana kupindura. Hey, zvakaitika rini izvi? Mwana uyu kumapasi 8 dzakuseni polisi yanga isati yatomutora ndizvo ndiziromaniera. Mutumbi wangasatotorwa nasi. Zvokutoti mapurisa vasati vaita tsvakurudzo kuti mwana uyu akazvisungirira yega here kana kuti mumwe make hamuna tsamba here? Hakuna here mumwe munhu waakamboudza so far matsvagiro angu kubananidza veukama vese. Handisati taane munhu anoti mashoko abuda ndiye kuti baba vakamuti nyaya yedu yapapi. Mumwe mwana wakaenda naye kuchikoro anoti akandibhebhisa achiti ndokutoonana ku hatichazobvi takaonana zvakare. Asi mashoko acho eumwe mwana uyu ari kuratidza kuti munhu aitooneka. Yes.
Zimbabwe vateerere manyama, sei mwanakomana uyu akaudza shamwari yake vachibva kuchikoro kuti ndiko kupesera kuonana? Sei? Ndine one munhu asiri hama, asiri weukama, asi mugarisani wemunzvimbo ishi. Ndikataura zvakare nemunhu ari munzvimbo iyoyo, but achibva kune imwe nzvimbo, ari munhu anoita zvekutengesa, anoti ndinofamba ndichibva mukati medhorobha ndichitengesa ndichidzokera kudhorobha. Anoti iye ndafamba nyaya nzvimbo dzakawanda, nyaya dzindasangana nayo. Zvaishamisa, zvaivhundutsa, zvaityisa kuti mwana ari grade 7 anoita chinhu chinomubaya pamwoyo chokuti anoti beta ndizviuraye sokutora poison kana kuzvisungirira. Inyaya yakareba yekuti mwana asvike ipapo. Zvinowanzoitika nevanhu vakuru vanoti vakagara pasi vakachifunga chinhu ichi, vakarangarira, vakaona nyika yese vanoona senge vaparerwa. Mwana saizi iyoyo iroro Ishokwadi izvozvo. So vari kuti izvo zvimwe zvinhu zviri kuitika kazhinji. 90% yevana vesaizi iyi vari kuzviuraya kana kuzvisungirira, kana kuti vakasazvisungirira vana ivavo vanobuda vachienda nenyika, ndiwo ave ma-street kids. Vari kuti vakazvitsvaga vana ivava, vana vevabereki vakasiyana. 10 euro she will be in for. 10 euro she will be in for. Zvakangonaka baba Isabel kuti dai wairo taikwanisa kutsvaga makansela vangatibatsire nemashoko kungava kuvana even kuvabereki, kuti kana ukasvika panguva yokuti pane zviri kukunetsa, chii chaunofanira kuti uite. Andiitika asi shoko ratogona kungosira muri yeZimbabwe pane zvinondere kuti kana ukanetsekana, tsvaga munhu waunovimba naye womuudza zviri kuita sei, zviri kukunetsa. Kana kuenda papolisi iri padhuze, wosvika public relations, wosvika woti ndiri kukumbira kuti ndine nhunha dzangu, wovaudza zviri kukunetsa, vanokubatsira vanhu ivavo. Even kana mapasta vanokubatsira. But ona izera racho manje magrade 7 ava hatozivi ndinoenda kupurisa kana kuti sei. So vanhu vataura neni ava mukoma kepi vati bhosho sokufambira kwaunoita nyaya dzako. Ndabva ndatini zvazi enda kudhorobha iko kwauri koko, utsvage timu rese riri mustreet, vamuti ma-street kids, uvabvunze kuti pawakabva kumba unogara kupi, wanga wakugara nani. Either baba vakaroora mumwe mukadzi, amai vacho vakaenda, kana kuti baba naamai vevana ava vakasiyana. Vana ivavo 2% ndiyo shaona kuti mwana akatiza pamba pana amai nababa ndo namba shoma, asi vakawanda vacho ndivabereki vakasiyana. Vana baba vakafa, vana amai vakafa, vakasara vachichengetwa. Vanhu iva vanotiwa mabhoyi, vanosafiswa, avatendere kuripota. So kuti inini ndikasiyana nemukadzi wangu, ndikasara nemwana, ndoroora mumwe mukadzi, inini mukadzi wangu akauya chikundudza kuti mwana wako ari kuita so panapaka, ndinobata mwana kurowa pasina kubvunza zvakamira sei. Ndakuda mukadzi kudarika chii mwana wangu. Ili sende kugara pasi toenzanisa kuti mwana ngazi kuti ndaamai, amai ngavazive kuti ndi mwana. So vana vari kushungurudzwa, rudo rwevanhu vaviri ruri kuparadza rudo rwemwana. Izvozvo tiri pakati pemazuva 16 days nyaya dzemhirizhonga kumadzimai, nyaya dzemhirizhonga kuvanasikana. Please ngatisiyei, asi ngatitsvage vanhu vanotibatsira kana wasangana nedambudziko. Handitika nokuti kana ukagara wega pfungwa dzinogona kugumirwa, wofunga kuti kutora upenyu kuziuraya ndiwo kuita sei, unenge watogona, asi hazvisirizo baba Isabel. Nyaya iyi ndakaitaura na Honorable Makamanzi. Honorable Makamanzi vakangoti bhosho, vanhu vanogona kubatsira itai vanhu vari munyika vasatye. Vanhu vanogona kubatsira vana vari kutambudzika, vane vabereki vasina kukwana paroora iriko. Either mwana akafirwa, baba akafirwa, baba vakafa, kana kuti amai vakafa vakaroorwa, baba amai vasara vachigara nemumwe murume, kana kuti baba achigara nemumwe mukadzi, amai vakafa, kana kuti vakarambana, mwana akasara ari kuhanzvadzi yemurume, kana kuti ari kwambuya. Vanhu vanogona kutanga kutaura, kuripota, kupa chichemo chevanhu vana vari kutambura kava next door. Next door vakaona vanhu vakadaro, please ngavamhanye pamapurisa vanotaura, nokuti zera revana ava haritauri, rinosvika kuenda kumapurisa. Next door vasimbise kuti kana vaona next door pavo pachitika zvinhu zvakadai so ngavamhanye vanotaura. Nditori nevo nyaya manje manje yatakaita yevabereki vakamhanya vakaenda kumapurisa, baba vakasungwa nezvavaita mwana. Tinotenda maita basa Honorable Andrew Makahamadze, mwana uyo wekugokwe. Pane zvakaitwa papa Isabel na papa Pati zvichabuda pachena hazvo nekufamba kwenguva. Ndava haangazouraye ega. Ndinonzi niko kwamubayira
kuma soja kuliseko nasa 11:30 ndo pafika nthawi pali manje rikaye pali zvino timbo kupai vasawira vedu ve Roma Pix Housing Private Limited uchida gachitore mwe parunhare tobva tapinda kamuchitoro tine mamuka seiko mamuka seiko mukuru Bwengola. Tiri kutaura nani ari kupi? Mukutaura na Robson Eric Kajawa ku Centenary. Kuri seko ku Centenary ko? Aya ku Centenary kwakanaka. Tibatsire tinzi. Right, ndabatikana ne murume uyu ari kutuma mudzimai wake kureka zvisirizo. Murume uyu chekutanga ari kutopesana neshoko raMwari. Shoko raMwari rinoti wakati murume uchadya cheziya uchiriritira Eva. Saka murume uyu ane usimbe chirema chisingade kushanda chakaremara mupfungwa. Mudzimai uyu ngaaende kuna tete hanzvadzi yemurume ageze maoko arambe murume uyu chinyarire. Alright. Ngaendese gupuro zviri pachena. Ndo zvanofanira kutoita nekuti haangadikire murume. Iyo iri kodzero yake murume kuchengeta mukadzi. Oti ngaachengete nzira dzisina kunaka. Aiwa tinotenda maita basa regaitinzwa kuti vamwe vanoti kudini dedama icho kwadi muri yeZimbabwe rivandapinda ndiri mukati mekupinda mukati mekutanga chirongwa poshongona segment part 1 ndiri mukati mekuri vanhu kutsudzura dziri kuitika matibana wose nyika ino muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutanga naye pano inyaya yakaitika mukati menzvimbo yemagunje ina amai vakanga varipo vari mukati mekurema ndikubva vabara vana vavo vana vakadzidza vana vakaita zvakawanda nanhasi uno kune vari kushanda mabasa epamusoro anozivikanwa vamwe vachitombomirira nyika mune zvimwe zvikamu angave mutambo angave mabasa ekutonzidzo kana kuchinzi kuri kuenda kuZimbabwe kutomira vamwe vanatori nemazita asi zvakaitika ndezvekuti paigara mai ava vanhu vairwadziwa zvikuru sei imba yaitogona kutooneka kuti izvo yakatotsigirwa imba but vabereki vaine vana. Yes. Zvazoitika ndezvekuti amai vakarwara zvokurwara zviya asi amai vakatora nguva yakareba vachiratidza kuti ivo vari kukundikana kuti Mwari avetore. Amai vakapera kusvika vapera. Vanhu vakaunganidza vana kuti izvo hapana here munhu ane chigumbu naamai ava vana 1 by 1 uyai mupupure muchitaura namai wenyu nokuti nguva yasvika pana amai ava ndeyekuti hakuna munhu anoda kuti afe but tikatarisa zvavari maperero avaita nenguva yavatora saka chasara izwi chete kutaura but mwatarisa nyama dzavo maona kuti dzapera. Hapana here patinokwanisa kubata pakaita muprofita kana kuti wechikuru vakatizwa torai vana vaamai ava vauye vagare apa vapupure nekutaura namai vavo kana pane zvinoita kuti vazorore mai ava vazorore. Kanyoroshiwiri benefo wakachiwemba communication. Munoziva kuti vabereki vakabereka vana vanenge vaine tarisiro yekuti ramangwana ndo vakuchengetwa ndizvozvo asi amai ava pama next door ndiri mukati nawo kutaura nawo vaitaura nyaya dzekuti nini ndoita here nyaya yekuchengetwa nevatorwa kana ndema next door ini ndiine vana varipo vane mabasa epamusorosoro vamwe vari kunze kwenyika vamwe vanozikira mabasa avo nhamba yevana akawanda iri mukati memadhorobha but zvinozvo ndiri kutambura kunoko shuga chaita kupiwa kana kuti kutopiwa umwe munhu panext door ende munovabikira ino munovacherera mvura but zvakazoitika ndezvekuti izvo pane munhu akanga aripo parufu amai avaita sei vashaika amai vakazoshaika kudaro amai vane munhu wavakaudza iwo kuti ndiri kukumbira kuti kana ndafa pano handizivi nzira yandichashandisirwa ndinogona kuendeswa kuchipatara zvokunzi ndaisiwa mumochari asi ndaikumbira munondiudzira sabhuku ndo wandichatora sekuti ihama yangu munomu nehama kwandakaberekwa inini vanouya apo naapo vanoti mwana wedu ari kumba kuvakwasha asi handidi kuisiwa mumochari 1 kana zvaikuona nokuti inini ndiri kuona kuti ndakapika jerekari ndakafa kudhara mweya waMwari uri kuramba kubuda but ndakafa kare. Ndichingonzi ndazorora chete veduwe ngatitochererwa pasi zuva iroro handidi kuona asi parofu rwangu handidi kuona mwana wangu anosvika achichema achiti auya kurufu rwangu ndarasikirwa ndarwara ndatambura nenzara mandinorarama mukuona imba yandiri kutofuka chainhasi kana zvikanzi pane rufu pana panhasi tinotosvika kuti kukanaya vanhu vanondichema vari pai hapana kana dzimba asi vana varipo saka kana ndichinge ndafa handisi kuda kutambudza imimi vanhu vakandibatsira handidi kutambudza vanhu vaigara neni ingonditora inguva yekukamwoti hama yangu chete nditorei nguva iyoyo mobva manondiradzika
So hama ya amai ava wechirume inova anzvadzi yavo yakabva yasvika ikataura ikati, sisi wangu, regai nditaure mashoko ndichiti ishungu dziri mamuri, asi muri mukuru. Hatikwanisi kuti mafa nhasi tokuvigai nhasi. Nzira yekukuchengetai mumba inzira yekutopa respect kuti timboswera tichirangarira nezvenyu mobva maenda kunovigwa. Akuchikumbira izvi ndini. Kana muine shungu kana godo nezvimwe zviri kurwadzai, tsvagai pangomba kuzivisa, but tichatevedza tsika yekuti tikuvigei. Hatiri kukutorai senge munhu anhongwa muroad. Right. Kukurasai. Kunyangwe maitambura, but hamuna kunhongwa muroad. Isusu hama dzenyu tauya pano muri kutambura nekuti tiri kuti isusu tine kweduwo, imi mune kwenyu. But takateterese kuti vana venyu vachakuchengetai. But aiwa vati vaine misha yavo chisiyana navo. Ivo vana vanga vachigumbukirwa naamai nyakubereka kuti havasi kundichengeta vanganiko? 5. 3 boys 2 girls. Yeah. Hapana achiri mwana, vese vavabereki. Vadaro amai vachibva vashaika. Amai vashaika, baba patinonzwa chivanhu chokuti zvimwe zvinhu zvinotaurwa nemunhu akafa, kunyangwe afa, asi zvimwe zvinhu zvinoitika. Amai vafa, amai ava vakambenge vaine mukomana, nekuti amai ava vaive nemombe. Okay. But zvavanga vaine mombe dzaitokwanisa kutorima. Saka amai vakatoguma vakunzi nomumwe murume, ini ndakuchikupai mwana wangu. Alright. Ima muchakwanisa kuenda kumunda ndirika. Ndokupai mwana wangu, ndokurimirai kana eka 1 yechibage. Mwana wangu achifudza mombe dzenyu. Saka mombe dzenyu ndingadzishandisa kupi? Kumunda kwangu ndichirimawo, iye achidzichengeta. Asi yeka tiri kurima kumunda kwenyu, tinoda tichikusakura isusu. Okay. Zviya zvekungotiwo munhu, because kusakura havagoni. Kufamba vane kugara pamba. Mombe dziri kuchengetwa. Vanga vane mombe dzimwana kuti edzo 7. Vanga vakura sei mama? Mai vanga pa 87 years. Yes. Munhu akura. Right. Vadaro, but anzvadzi iyi yakatozomboshedzwa kunzizvo, ava ndivo vari kuchengeta momba. Kuita kana pane zviitika mangwana, mutoro wake, but ndiye ari kundibatsira achichengeta mombe. Right. Parufu vana vauya. Vanzi kuti amai vashaya. Mwana wokutanga achiridza mhere, achida kupinda muyadi, ndobva Ha? So paakadonha vanhu vakafungidza kuti kurwadziwa nekufa kwaamai. Ndiye zindi takurai munhu. Mukoma KB, munhu achitakura kunzi endai munomuisa mumba pamvuri. Andirika. Imba yagara mai yanga iriwa nemuisa mumba ndi. So mumba mamai vake ndio manga mune chituna. Nguva yakapinzwa mwana mumba umu. Mumba ndobva maita rima. Ndokuonekwa mvuri kubva pakofini kuenda pachiruvi chemba kuti vanhu yamunozoitika vanhu vamenda no zoitika sezvo kuti panguva inozondibudisa mwana wepanze. Mwana achipabudiswa panze mumvuri uchibva wabva chiedza mumba baba. Yeah. Paakadaliswa pamvuri paya achibva uya masvosve anonzi mashingishingi. Mashingishingi muri meZimbabwe naza anofamba ari black akateverana aya. Masuguru. Ekuti ukatsika 1 anouya yese achiukana ipapo. Ndokutaka kuenda pamwana. Mwana nekutanga kafenda. Aita singari kugomera ari kure. Vanhu vachizama kuita zvokumudira mvura kuti masvosve aite sei asaende pari. Ndokubudiswa kunze kweyati. Zuva iro rakaswera hakuna mwana vakauya. Kwakuma 5 kumanheru vakabva vauya vamwe vana varipo 4 vese nemotokari yavo. 1 ane motokari, but vese vashandisa 1 mota ichipinda muyadi. Kuda kupinda muyadi vhiri richibva raponja 1. Svikanzi ngatichisiya mota pana pandidika tofamba netsoka zviri bosi tatosvika ndikupinda muyadi. Vachipinda muyadi memwe 1 mwanakomana ndivadona. So vapinda muyadi memwe adona zvikanzi pana parigatigari vaudza vanava. Sawira abva atonzi zvawakaudzwa ndinofanira kuti uzvitaure. Ndobva ataura kuti vana tiri kuona muri kudona. Imi mange misipo imemo uyu adona ndiwe chitu atanga kusvika pana uyu aita sei kuti adona. But mai venyu vakataura mashoko pano ekuti kana ndafa musasvika nekuti makagara musingaite sei musingasviki. Vakomana vekudhorobha pane 1 anga aripo ipapo. Kwakubata Sawira uya kola uyo kwakutanga kumurwisa. Haungataura mashoko akadaro. Haungataura mashoko akadaro kwandiri nchinde kunani? Kuna mai vangu. Ndauzochema mai vangu inini. Uri kundirambidza ndizochema mai vangu. Sawira akati aiwa inini musandirwisa. Ndiri kutaura mashoko andakaita sei andakasiyanda udzo. Dzimwe dzenguva ndikasataura mashoko aya. Zvinogona kudzoka kwandiri. Asi ziva izvi pano. Mwana 1
ambouya pano adona iko zvino pamasvika 1 adona saka tiri kuzesa pane zvicho zvichaitika pano mukomana aenda kunogara pamumvuri vanhu vari kuvashi vabata maoko nekuti vanhu kunyange zvakataurwa kana masvika vachikuziva kuti mwana avari kuzokubatai maoko vanobatiwa maoko ndo kubva mombe dzanga dzaenda kumafuro 1 mombe kubva kumafuro kuno imwe mukomana uya mukoma KB wokubata asahwira ndiyo ndo kusvika ndo kunakurwa nemombe akagara pasi akapfeka jean trousers jeni kubatwa nemombe kusumudzwa nemombe saka kunzi pasi kepiri ketatu kutsikwa nemombe ari pamba ipapo akatozosumudzwa pamba ipapo achiendeswa kuhospital sabhuku ndokungomira achiti vana vangu kana muchinzwa vese vasina zvatirasangana nazvo budai payadhi pano munopera kufa amai venyu vakasiya vataura mashoko nezvei right kuti mimi hakudei pano makanga musingauye so zviri kuitika izvikazvika zvechokwadi zviri kuzadzisa amhende vasingarona sei kubuda mukoma KB vana vakabuda kunze kweyadhi vakanyara kupinda mumota kuti vadhiraivhe mota vachienda ndokurara ipapo mangwana hama dzaamai kusvikira dzagadzira zvese makofini rauya vamwe vanoshidza kuti tine mari dzatinadzo tine chikafu chatinacho kanzi kana vakatava kudei pano hapana chikafu chinogamuchirwa zvese zvamaisa mukatumo ngazvibudiswe kunze hei ndobva zvabudiswa kunze zvabudiswa kunze vakaenda kumakuva vanhu vakaenda kunoviga munhu vaviga munhu kumakuva ikoko vana vakagara paita munango pantedu alexander tibve kuti ndiye Mongo mushe mamukasena robasa aiwa tinaro ndimutana na baba Simba pakuwadzana Addington tibatsire ade uyo murume uyo njere anadzo njere but chandiri kuona inyaya yenungo uyo wokutuma mudzimai wake kuti aende kunotsvaga mari kuchitachline inungo dziri pari murume uyo havari kushanda vanhu vaive vanenge vaita zvemadrugs vaivaika ndonyaya yatoramba yemadrugs iye nekuti anenge akatostika manje obvatuma mukadzi kuti enda inenge akaneta okay nyaya yekustika kwanenge akaita murume uyo saka nyaya yekuti inungo dzaanadzo manje mukadzi ngaaite kunudza tete vemurume kuti murume angazidzenyi zviri kundiita so indakusiya zvemusha zvacho nekuti apa hapana imba baba hapana marriage apa ngoma kebe saka oramba murume bosi tingati murume haiti murume chitoika bosi achishande chidhori takufana chidhori bosi tingati murume ngoma kebe ameno haasi murume mukadzi ngaasiyane naye okay haasi murume ko kana mukadzi achiri kuda murume wake izvo zvenge zvazvake isipoeda titatongoteduo tapedza zvedu vanenge vakutaura navari tuma mumba mavo vamubedroom wavo kuti todii ndokusiyere murume wangu ati ndowendoenda alright isu vematare titatongopedu tapedza zvedu iyo yenenge yangasarira vari tunya yavo zvinenge zvazvavo isu tetapedza pedu tetapedza stage tadarika pati tinge tatongo takwana ipapo aiwa tinotenda mukoma Addington Pwanya mungondimutsiro wangu ali gweja nanefas chimbowa namainosta mungonditi timwa shasha yese 4 uri kuti bvu tinotenda mwene zuva rinotapira 0713938538 pamwe chete ne0789 600748 0789 regati mbotora kao pa National FM radio yesi Patrick yesi Peter Zulu ini ndakanaka nongobvunzira chirango kulitani kudomboshawa kudombocha kwakanaka kuri kupisa vanhu vari kunyungudika tsudzura hatina nguva chipinga chodhadhama icho chamai nemwana vekubhawa zvakatangira muchidyiro zvakatangira muchidyiro ukatoenda zvakusvika kubhawa zvabva kuchidyiro hazvingotangire kubhawa mwana vana vari kuona zveshuwa saka poitwa sei izvo zvinonetsa kanyemba pakaipa idzo nyaya dzinonetsa dzigadzirisike zvekumhanya idzo gozi vatova baba namai koko baba vari kupiko baba vakanguri vaenda kare havachisipo pamba baba vakaenda zvekurambana kana kufa aiwa zvekutosiyana cheko vari kurarama bhati pamusha ndo pavakabva ko iye mwanakomana hana mukadzi aiwa hana mukadzi iye pamwe ndiye mukadzi wacho kuti ayakasiya achitizira kumapurisa sikuta akavenda nevakomana vachibva vamutaiwa yechisara kunze bhozi murudzi wemukadzi anga akupacha kuti uyo munhu wamaya naye handisi kudamuona pano ngaasare kunze kwere vanze uko saka akabva asara polisi ndobva yaenda mukati ikatora skuta nemukomana akaiti kwaisako vaviri vatatu pita tina shani tinashe Joe paBorodeo twina tafadzwa Joe tinashe Joe wapa Borodeo ya pasadi pachiyangu apa tinotenda tibatsira tinzwe
ichocho chemwanasikana chemwanakomana pachitungwizapo icho choda mucheka. Iwe Tinashe Joy iwe. Kungota mucheka chete. yes Munofunga kuti chii chiri kuitika? Makuna chaivari kuitika pachitungwizapo. Hai, saka senyika toita sei mukoma Tinashe?